Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Baridani babanja. Murukwa ziswana sekuru, azukuru, hanzi makadi. Ziridani mbumba. Hanzi dzakadi muri dzenyu kudzimba uko. Sekuru, namoni matambudziko tatekuru. Ndikakuyang'ana nderi. Ndichikutarisai makadaro azukuru vangu. Kuita kurira. Hanzi ndinonza musodzi yangu ichiramba ichingobuda. Nankani kuchitika. Nekuda kwenhau yezviri kuitika mamunobva. Anango muita ngani ya mahumbwe. Hanzi vamwe muri kuita mahumbwe. Kune vamwe vari kuita mahumbwe. Nankani ya ofiti. Nenhau yeuroi. Mukutandizana ate kuumba nyati za mutaka. Mazi kabvumba kutsweka dzese. Hanzi tikuona muchitobatsirana kuumba mombe dzemadhaga. Asi muchiziva kuti mvura ichauya modzisiya pachena apa mvura yakauya dziri kunayo dzese dziri kuparara. Wana wangu nanganyiti magarika wana wangu tiri nawo rana wana wangu nanganyiti magarika tiri nawo rana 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 nanganyiti magarika
Kuyangana kwa mdachida. Ndichitarisa kugara kwamakaita vazukuru vangu. Chakuyamba. Chekutangisisa. Pana vantu vanandodo adapatiwa na ufiti. Pane vanhu vamugere nawo ikoko, vanhu vangu vakabatwa netimbo dzangu. Shiramon. Ndiri pano tateguru. Bolesa speyo. Maya notora glass shiri we. Basa mataka kufurumira tangolani tuze matele. Tererese munzwe. Kana ichitika pakuvhevheri. Nawe inoitika mukurarama. Anangu atazarewa tati panzinangono pansarakathose. Zanzi kune vakuru vakataura shoko rero kuti panotamba vadiki, panotamba pwere, panosara katosi. Katosati kachani. Hanzi kanonzi katosi kacho munokaziva here? Chenjera mawa katosi ndiwe. Hanzi chingwarira kuti mangwana ndiwo chava katosi kacho. Ungofara. Hanzi muri kuteresesa shoko randiri kutaura here? Kare rigara na mtima. Kumashure uko ndichiri kurarama. Dzvina zviita chani chisvero. Hanzi dzimwedzo. Hanzi taitamba chiya chinonzi chisveru chiya. Rero ukasara nacho hanzi chaora kwa iwe. Usara nacho mawa chaora kwa iwe. Mawa chaora kwa iwe. Hanzi nhasi unoyu. Chiona mune chisveru chiya. Mangwana chikuramba chichisara kwauri. Mangwana chisveru chiri kwauri. Mangwana chisveru chiri kwauri. Ungafara. Makateerera shoko here? Asi kana andi kucheza siku ino iyi. Asi nhauya ndakutaura mazuva anaya. Yakana yafuna kufika kumamepete. Inhau yandakutaura yandada kusvika kumagumo nayo. Fazi chaka chafuna ndibwerere kumuyi chakufika. Nguva yekuti ndidzokere kumusha inguva yangu yakuda kukwana. Ndakumenyera kwene. Ndakurovera kuenda. Kana kupa fiti ndakuperatu refrigerator. Kana varoyi handisisina tsitsi nawo ndakutovauraya. Ndakuwedzera kuvauraya ndivanzwire tsitsi. Ukayangana deri. Muchitarisa makagara kudai. Iwe cheza hivi. Wewe uyakonda. Une heti wanzibvisa heti iwewe. Achitwa magendia.
Anonzi Magi ndiani? Ha? Mbona makubwera? Hanzi wewe hapa Tony, kasika. Ate wanu seku. Wabona nani? Oya nani na wewe Magi? Aje? Dikira, usashibira mo. Arabaji, nyamana mo pasana wame. Ili nifuna kumenya mundu ajinakiriwa na mo ateli. Hanzi bazukuru chitakura iwawa. Utenderere uniyo ndinoda kuti ndinyatsoro wa munhu achinakirwa newawa. Ndau zari ndarowa na njara. Hanzi andidi munhu anozichema chema kuti aiwawa ndarowa na pandarowa na sekuna ndine nzara. Iya! Ayo batai vanhu sekuru. Hanzi chinze munzwe zvinoitika. Namurira hapa maji na nyamara. Hanzi ndambotora nguwa ndichichema ndofunga mazviona asi pari zvino ndapedza kuchema maji. Ndafuna kumenya fiti. Ndauda kunyatsolakasha varoi. Ndogana nabwerera padziko. Handona uya ndakatuma chete. Ungafara? Muri kunze here mashoka Uyu ngagara kwadama hapo. Maguyu agere akapfugama apa. Ana nyama yakamalizira kudya chinchino. Ane nyama yakabva mukunodya manje uno. Asi ndikati achizangani yake. Asi ndisati ndataura nawo yake Magi. Pana mundu akutamanga msikana. Pane musikana ari kumhanya ari kubuda paglass ramba. Apa ndikaona mundu acha matenda kugwa kuchakati fari kuchakati tsiyo chofu yake asi ndikangana mundu achoka kubocha ati mtare ati ndikangana mataka kunembo Angelina. Hanzi chitarisa ndikuona munhu aita urwere uri kumunetsa urwere ndichitarisa uri kuita kunge urwere hwekudonha here urwere hwepfari here urwere munhu achibva kubocha asi munhu zita rake achinzi Angelina. Araboni pane anonzi Angelina here apa. Araboni ari kupi ngauye kutoni ndekubocha Marange. ya ngauye toni paribe ako here apa. Kana paribe gati tiite kuna nangu. Hanzi kana pasina ngambomira tibate nyadzi vamwe. Kudada moyo kuchandiwa futi. Bwana msana. Hanzi wakati hapo mzukuru. Apa na nani? Hanzi auya nani msikana? Bwana bachira ya. Hanzi wepa. Ndikirani pa morarini. Hanzi mbomirai pa wawa upere uchiri komuhopo. Madara bachi umora pa umora. Kaitwa zukuru chakawandisa.
Waisa. Sekundo hapa wawa saka. Hadzaiwa uchiriko. Vakanganwa zvavainga panapa. Ivi ndikakuyangana ndikayangana pana ufiti kuchitika. Hanzi ndichikutarisa vazukuru makagara kudai so ndikuona pane nhau dzeuro dziri kuitika. Mwachoka bwana. Mabvepi naye vazukuru vangu. Bocha marai. Ndo mabwera. Ndokwamabva. Murana mfumu. Muri vanawo kuumambo. Reka kurira. Pano nkaneni kumaramara chamisi kamba kusangana nomuna na sano. Hanzi nhasi unoyo masvika kumagumo nenhau yenyu. Irasvika zuva rekamba nhasi yasangana neane sano, kamba yasangana neane sano. Taswa na sano. Sekutasu ndo ane sano idemwe. Mungafara. Muri kunzwa mashoko aya? Kana ndifuna kuicheza referendum. Nhau yenyu ndoda kunyatsoitsanangura zvakanaka. Apa nawo ndicheza ngani patsokoro pawadwa. Handisuda kuti ndiitaure nhau yenyu pamberi pevanhu. Chacheza neme kana ifuna zabwera. Ndinoda kuti nditaure nemi zvakanaka kana muchida kuzouya muzouya. Ndokoni mama moa. Chimbodzokerai muno rova doro yamamuchirova re. Machakotarika mafumu. Hai mabva kure kana muri madzimambo kana mabva kure. Ndokoni mama moa. Takai marova doro. Iye Magi. Apa ndikanga uya bwana nenu. Hanzi Magi auya nani? Ndifuna rangani yake mwana wala malizira kuja. Hanzi ndoda kuti nditaure nhau yemwana wenyama yakapedzisira kudya. Nyama indatarisa munhu mwana wehanzvadzi yake zita rakachinza zvinei. Zvisinei. Chisimuka Magi. Ndinyatsotaura newe wakamirira ndikuona paunekwaneta. Ndikayangana musikana. Ndichitarisa musikana yamira. Murume wake akadya. Hatichasokona pambedha. Hanzi nhau yachona yakaurayira murume wake inhau yekunetsana pamubhedha. Mamuna ifuna kumenya matishori. Murume aida bonde zvakanyanya. Uya kati aya kunisokoneza ndakura. Mukadzi akati baba mwana muri kutondinetsa indakura ivi. Kumupa mamuna wake. Ndobva auraya murume wake. Muri kunzwa here nhau iyo? Inhau yei? Ebonde. Ikadeyani. Waifira. Iwe. Uyo msuruda pasi wa janu. Hanzi wewe ukadzi wakaupirwa chii? Kuti uve mukadzi. Wai Mwari akusarudza kuti uve mukadzi? Koma munda lampaira jani. Afuna kuja sizo pakati pa miendo kumpa. Saka murume wamuurayire iye achida izvozvo zvawakasikirwa zvake. Ive mumbe fara. Hanzi dzomunze shoko rako. Iwe mamunda lampaira kuti jani. Iyo murume wakamuurayira nenhau yei? Wakura. Aifuna jani mamuna. Murume akachida chii kunyanya? Afuna maza. Robert. Yangana ngubura bashi. Chitaisa mukomana. Muzo ni ndabura jani. Chize muze mashoko ataura nasekuru yayo kutaura vega. Iwe enda hapo utaona uvunza. Hanzi ndodza uya akamira hapo. Ataura yenyu muri pakuda kuti avanzwa. Hanzi murume aida chi? Ndosaka makaita se? Mumba fara. Murukunzira here mashoko aya. Mamuna ina matako manje afuna kukombola ndapewa iwe. Na ubimiza kwa mdogo. Hanzi murume aida bonde zvakanyanya we. Asi mukadzi akati ini nyama dzangu dzakura nanchada. Ndozvo akatofira izvo. Wachonacho china makushe. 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 Iwe Magi. So lero siku la kutsudzula rafika. Nhasi unoyo zuva rekukusunungura rasvika. Ndifuna utsanangure zvinhu zviviri. Ndinoda kuti utsanangure wega zvinhu zviviri.
Kutsudzura mbumba yako iyo. Kusunungura mhuri yako iyo. Nakuti ndikupe. Nekuti ndikuuraye. Ufuna kutsangura ufuna zviboni. Ndoda kuti usarudze wega kuti unoda chipi pakati pezvinhu zviviri. Ufuna mhuri yako? Unoda mhuri yako. Apa ndikachira tsopanopa una zvitumba kudai makunjo. Ndichitarisa paugere papa utori nezvitumba zvemufi zvakamira kunze uko. Ndezvani? Ndezvani zvitumba izvi? Wakafa mai vanje. Niani? Aenzani. Zvisiyani? Zvisi. Uku ndikakana mabvazuva machakana zvitumba kubono. Hanzi ndichitarisa kumabvazuva kwamaibva kuti muye nezvitumba zviri panze apo maibva kupi? Ndokumabvazuva kako? Ndokumabvazuva kako. Mukutamanga nazvo garoi kuchinoi? Muri kuenda nazvo chinoi? Chinoi. Rero wapanyera, dawa patunda pafawa isa mwino. Hanzi nasi wapanyira. Ingadai wapaitira weti paigona kuita mushi waifafa. Paso amankwala karije kandu namtena ngozi upinde gari moda ina zvitumba uzimwaye uye afuna kutiza zvitumba. Zvandi imi famila mushonga nezvitanda ngozi Asienda wenda nawo shiri mshonga wende kumota. namuroya numwaiye kuzvitumba kumota. Ndokona makamera kumeneko. Ane koko. Ndaona aida kusiya zvitumba achitiza zvitumba. Saka ngazvinoiswa mushonga.